process inonakidza panyaya dzesviro. Paya pamunenge makuwirana paya. Ipo paya ndo pane process inonakidza, inonaka ipo paya. Ko kana iwewe uri mukadzi, wakuziya kuti kamuchinjiro kakuita baba magiya aka, kamuwiro kakuita baba wekwangu aka, kasiyana nekekutanga aka, kanga kari low. Izvezvi munhu akoka, ane simba rese, zvinhu zvezve kana zvakuuya zvinokupa simba rekuti wega unonyatsozorora, unonyatsosvika kuziva kuti kochii panapa chakuitika. Ikondomu here kana kuti inyorovhita. Unozvishaya ipapo unoita ka confusion kekuti yabviswa here kana kuti ichirimo. Unokanganisika brain kana uri munhukadzi. So ka process iko kaya kabatisisei kaya mukakoshesa. Kana uri mukadzi uchiziva kuti baba wako uyaka, chibva wachinja kani magiya, ibva wawapa kamwe ka action, ibva wawapa waratidza kuti aiwa baba, ndikuzviziya kuti maakuda kuuyaka mumba menyumu, maakuda kushandira mweya zveshuwaba. Chibva wanyatsochinja magiya. Kana uri mukadzi ibva wachinjisisa magiya. Ita yekuita kakusunga so, kakukwewera mweya wako mukati so, iyo inobva yaita kunge amheno. Inobva yaona kunge yakutopinda muvhijini kanimi. Murume mukuru, makamboona murume mukuru achibowa here imi? Murume mukuru anobowa, kubowa zvikwamaibowa izviya nekuti munenge mavhura rese. Ndo pane process ipo paya yakakura yekuti kana makuziya kuti iwewe nababa wokwako makuwirana, chibva watotanga kuita basa ipapo. Shandira mweya ipapo, shandira mweya. Zvinenge zvakuda kuchienda kuya kuma extremes hai. Kana riri bhaibheri ndo patinoti kumagumo. Usatete kuvhura. Wochiwaudza kuti dedhi pindai zvenyu. Kana vari soko, waudza kuti soko mukanya pindai kani. Kana vari moyo, waudza kuti moyo. Manga mumbori kupiko kamupindiro kamazoita this time akakaka. Handisati ndakambokaona. Handisati ndakambokanzwa. Baba wochiuya zvawo wachishandira mweya. Process iyoyo musaijambi. Zveromenzi zvinozouya hazvo zvinonakidza, asi process yekupedzisira yekunyatsoziva kuti makuchida kuweterana ndo process yakanyatsokosha. Ipapo pabatisise. Usatsvage kuti baba vakubuditsa zviko ava. Gara utori nekatawewo kebasa. Uchingogara uchipukuta. Usapukute uri iwewe gambi rako, ndagambi ngarisare richitsvedzerera so. Ngarisare richitsvedzerera riri tight. Muri kundinzwisisa? Rikaita dry gambi, unokuvara, unosvuka. Saka gambi ngariite kamwe kahuremu kakuregedzerera so. Aiwa unodetemba nemutupo. Kuti soko kani moyo weshumba muripiko. Wanakirwa nayo. Iya. Chakasikwa kana Mwari chinhu chiya. Tinochikoshesa, chinochiremekedza, ndo chinoita kutoti isusu tifeme. Pasina chinhu chechi hatifeme kanimi.